kusangana zvekare kwatiri kuita panyaya vision apo patinokupa kurirai nhau nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika nhasi ndiri kuya nenyaya panapa yaitika uko kumatare edzimhosva nyaya yanamata ikwekwe edza Robinson Chere naSamuel Gwenzi avo vanga vakabatwa vakasungwa paairport nekuda kwenyaya dzaibuda dzichitenderera vachinzi vari kuda kukonzeresa ratidziro kana kuti mademonstrations so iko zvinezvi nyaya iya payasvika yasvika pachikamu chekuti vari kunzi vanyimwa bell vese vari vari vatatu vari vanzi havasikwanisa kupiwa bell nekuti nyaya yacho mabudire airi kuita panapa vari kutarisiwa kuti pamwe zvichida iyo nyaya yacho vanzi the likely to abscott or team up with others still on the run and re-offend the accused of participating in protests over arrest of Jameson Timber and 78 others. So nyaya zhinji yatiri kuona iri panapa ndeyekuti vari kutya kuti zvichida pamwe vakavasiya nhasi vanokwanisa kutopfuurira mberi nekuita ratidziro kana kuti ayo mademonstrations akanga arongotaurwa nguva yese ari kubvunditswa. Saka ndo chikonzero chihombe chatiri kuona panapa chinoratidza kuti vanyimwe kana kuti vanyimirwa bell iroro ravaifanira kunge vachipiwa nhasi avo vari mukati. Nyaya yava kupiwa inyaya yekunzi vakaratidzira kuti Jameson Timber nevamwe vakwanise kunge vachibuda, asi nyaya iripo ndeyekuti uyo anonzi Namata Ikwekwedza ari kunzi pakaitwa ratidziro idzodzo dzavari kupomerwa ari kunzi akange asipo ari kunzi ari kusouth africa kusazivawo kuti sei avo vatongi vacho venyaya kana kuti majaji vasiri kuda kutarisa side iroro nekuti evidence itoripo, passport yacho havasi kuda kana kuitarisa, asi kune matiketi akabva endege uko achitaura kuti akange asiri muzimbabwe akanga ari kunyika yesouth africa pakaitika zvinhu izvi, asi iwo nekuda kwekuti mapurisa omamwe akangobuda vakataura kuti vakamuona aripo achiratidzira ndizvo zvinhu zviri kuita kuti abva angoramba ari mukati akavharirwa kudaro achingobatanidzirwa pamhosva yekupiwa vamwe vese. Tiri kuona zvekare mhuri yezimbabwe zvinhu zviri kuitika ndezvekuti hurumende iri kushanda nesimba chaizvo kuda kumisa wese angada kana kuti angangotarisirwa kuti angangoda kuita ratidziro idzi kana kuti mademonstrations. Tiri kuona vanhu vazhinji vakasungwa kunzvimbo dzakasiyana siyana ende zvakare kune vamwe vanhu vakabuda vachiratidzira vari kunzvimbo yegokwe vachitaura kuti ayo zvamuri kuita zvisiri zvo ndizvo zvinhu zviri kutaurwa nevana vezimbabwe vanga vakajaira kuti tisusu vanhu vekugokwe takapusa nyaya iyoyo yakakwidza makata zvekuti vanhu vekugokwe vakaswera vasungwa nekuti vanga vataura vachiti musi wa17 hatisi kumira tiri kubva tatopinda futi mumastreets tichitanga kuratidzira kuti zvakwana zvamatiita hatisi kufara nezvinhu zviri kuitika muzimbabwe. So nyaya dzese idzodzo dziri kuzongouya pakudzokera pachinhu 1 kuti hurumende iyi iri kushanda nesimba kumisa munhu wese angada kuratidza kana kuti kusilenza mavoices evanhu vari kuda kuedza kubuditsa kunyunyuta kwavo nenzira iyo yekuratidzira. Ndo zvinhu zvandiri kuona zviri kunyanyisa kuitika munyika yezimbabwe. Saka vanhu ivavo vekugokwe vari kunzi vakabatwa vakasungwa zvekare kureva kuti almost nyika yese vari kuda kuita zviratidziro izvi vari kusungwa, asi apa tamirira kuti tione musi wacho wa17 kuti zvichange zvakamira sei nekuti tiri kuonawo vamwe vanhu vacho ivo vezanupf vanofambisa mashoko zvipropaganda dzavo vari kutaura kuti zviratidziro izvi kana kuti zvemademonstrations izvi zvakatofoira zvakatopera kudhara. Saka takutoenderera mberi nechirongwa chekugadzana pausadak summit chair apo panova ipo painyunyutwa nevana vakawanda vezimbabwe kuti hamukwanise kugadza munhu iye ane eligibility tag, hamukwanise kugadza munhu akapinda nekubirira sarudzo. Ndo mashoko aitaurwa nevazhinji vari kuda kuratidzira ivapo. So iko zvinezvi situation yacho ndoye payave iko zvinezvi. Ananamata Ikwekwedza vacho varimo mukati bell vanyimwa, vazhinji vari kutraya kuratidzira vakobatwa zvekare vakasungwa. Ndo patave iko zvino mhuri yezimbabwe ndo nyaya zvekare tava takakubatirai. Kana pane zvimwe zvichange zvichiitika kana kuti mamwe machanges achange aizoitika panzvimbo tichakuzivisai, tichauya pano tichiramba tichingokuzivisai panyaya vision
apo patinokupa gurudai nao. So kana uchikuda tangwa kusvika pano apo kareke kutanga ndakatiko kumberesa kuti usiye wa subscriber obva wa like kuitira kuti tirambe tichidzoka tichikupai nao nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.